Hai zvirise Ndepi zvifambe irise holiday yakanaka holiday yakanaka kochiko awa ndo amuna rendisamuka vapi amwewo ana kanyemba handsome papi kanyemba asi ndo zvawataureyo tokaona kanyemba achitendera padhuze nekumba kwamunogara chibvo waliteke kamira sei ndio handsome ndo zvandakuudzai aiwanda murume anotariswa muhomwe handsome yemurume idanga rake mombe dzake danga rake rakakura sei wallet yake yakazvimba sei nditaure brinchita anyansikana akaona kanyemba ndibvirewe ndezvitaure taura kana uri murume usina danga hau handsome hapana kana wallet yako isina kuzvimba hauna handsome apa unaona matarisirwa wakaitwa na KB aiwa ndiri kunzwa zvamuri kutaura tete kana usina danga kanyemba danga ndo sit down danga ndo remombe kana wallet yako isina kuzvimba it's either wallet handsome igara pasi masibanda it's either wallet yakazvimba danga rembudzi kana reng'ombe ndio handsome oita kuti hendi ne 6 pack ndoisa 6 pack vakutaura zvimwe zvavanofarira ndizvo ne 6 pack ndoisa 6 pack mupoto here woenda kuna headmaster ndotaiwa murume wangu ane 6 pack muri kutaura zveshe saka mwaona kuti anzi uyu murume ari handsome anzi 6 pack yatinayo kuri kudiwa rent ndoti akuna landlord aiwa zvamunoona 6 pack iri pano havapopoti saka uri kuwirirana nazvo zviri kutaura natete ndokuita seiko iko ukanyemba rowirirana nazvo pakuita sei kuti handsome yemurume iri mupocket tione pocket yako pocket tione wallet yako avisa ine mabusiness tani ipapo babatwa piri akona wabatwa ko wallet kana yakashaya business card inenge ne business card saka unotara TV wakaiona papa nogara business card unofunga kuti ngakabirini vhura kato vhura yako inda pate yako wallet inda pate yako fungura mira tete watarise vhura tanga ndoda uvhura tanga na pizza wallet yako ndiri pano yafika viraka maswani bomirai musade kupopotedzana neni yafidza yakanyorwa kuti summers iri brown mbonera furai andi manzwa zvejongwe rakapinda mudare aiwa vhura wallet inogara muteuro inogara nombo vaseline tumafuta tokudzora wallet yemurume ivi pauda kuita sende wallet vhurato ndakakona kukamira nachiremba simba the commander musa ndakamona kamira nachiremba the commander maziremba simba kana uchida kuti udonhenene ngirini ungofira ipapo vhura wallet yevanhu uone zvako nombo pavashamarari vese paNational FM wallet yandichada kuona okay pane 2 vanhu one yaEdmond Pengesa neanathaniwe Ngcobe kuti manager vedu misaisi munsabu wane wallet yacho kana uchida kuona kurengeka kwemurume yetarisa wallet wallet neband abhanda atizotarisa azviite bhanda amuzotarisa but ipapo wallet bande tongesa koma atise full stop wapedza naye kuti aihayo yakamira sei mudzimai hairstyle nehandbag anogona kunge ane short hair asi pane short hair iri healthy icho pane short hair unotaiwa iyi iri healthy apa inotengeseka ine mari iri boy inenge ine kaglow karipo so saka zvinhu zvatofana kuti tishingairire muupenyu kanyemba wallet bande especially wallet apo nenge watambidzwa mari onzi isa muwallet obva watarisa kuti wallet yacho yakamira sei
but iyo mari ichaiswa muwaleti remazwana inenge iri shoma nenge mari yakungofamba iri plastic asi pane murume waye wandiri kutoti ndikaita mari ndamutengera waleti pano paNational FM kwati weZBC asi makatosvika pakuonana mawaleti handichatauri zvangu asi ndikanzi ndaita mari undiri mainde ndamuziva ndoda kumutengera waleti ndamuziva ndiani ndamuziva taura bhuru wako wakuita sei wako taura ka pamwe ndiendruka endra ni mpembe aiwa akarongeka endra waleti pamwe anogona kuzoshawa zvimwe waleti anogona kuzoshawa zvokuisa muwaleti asi waleti anayo banga kuti ndiani usataure mazita iwewe dzako dzagara dzakakumunira ndamudziwa ndiani bari wangu poni waoni sense kana yani lewaka CB Clifford aiwe baroi ameno iwewe ai ndozvimirira arega nditaure ndozvimirira chete zvamuri kutaura otherwise iri seholiday holiday yakanaka hauna kumbondisuwa kana Philip inepo manje kukusuwa kuti iwe ndiwakatosuwa nini kanyemba wangochibvunzwa ka wangochibvunzwa na honorable Mashavave aiwa apa pa Starline pa master baba marecha ukasvika kumastones rini kanyemba muswe ndiani zviya Saturday paka pamastonzi apa zvikanzi Philip ariko ndandirenge ndiripo aiwa ava vapenyu vari kukufarisa vanonzi mayani vari paguruve apapo apa pakugona apapa papiko paguruve akakumonisa wanguri kuguruve ndakaenda ndakanosvika kumahuwe saka wakufamba usinaundudza mazuva anoka kochiko naikanyema mai mabhena vari seiko varibo mai mabhena vanga vachirira aikona mbichana pari kurira tagona pamwepo even pamarecha apo dhumadhuma nadhino mudondo usadaro ipo marecha pane ndikati dhina zvikanzi pane zvitsva zviri kuuya dhino agara ukasangana naye anenge achikokudza zvinyowani ndikati huyaka paNational FM utaure kane vateereri cheko anenge achikotaura pane zvinyowani zvakanzi riri kuya rini meno ndikati huya dhino uzotaura kuti zviri kuibva rini but otherwise kuchoka mumvurwe unifamba then apo pakucherewa chrome wapadziwa tiri kuenda kuguruve kuchoka pomparapo kanyemba pakufuna mboti nyangaliwe especially kuchoka pabakasa kuchoka ukanati wapita mubakasa uchichoka muguruve wamara ka stripi kare pana panifambika pang'ono then kufika paina marirambo njira yacho imwe irakonziwa manje pachita madindi kubva paguruve kuenda uchienda kubakasa ipapo pane pashata usvika mubakasa ubva mubakasa wakuenda kunosvika kumahuwe mugomo muri sei mugomo muchiri nane zviri nane asi kusvika pano wangodarika pane chikwangwani chekuti woka mutumbire pada kutarisisa pakufuna kuti at least madindi andikavhariwa handiti tofanira kusvitsa shoko kupi kumusoro kuguruve RDC ndizvozvo inofanira kugadzisa rodhi iya yachita madindi kanyema pane gomba rakacherwa muna Coventry tisati tanosvika muna rekaita ngwena ndiri muna Coventry yes panjanji apo waonaka pasaita pane CMD panjanji pane gomba rakacherwa left side right wakutopinda munjanji rane nguva gomba iroro harisati ravharwa gomba iroro harisati ravharwa gomba iroro zvimwe chetezvo tiri muna Highfield Road opposite South Attorney uko kune kambari kunobikwa doroko pane futi gomba rakacherwa ipapo harina kuvharwa rane time muna Seke Road pane apo panonzi pachina panyoka
panyoka usati wasvika panyoka paimboita maaccidents pane miti apo pakuchengetwa mombe ukuku uri kupaona nti pane safe station paunotena so wakutarisa kune matanga emombe pane zita ravanopadedza ipapo uchingoti pfurei pabrit ndo panoziva chinamo anyatso kuziva zita rapo but ndiyo akawo kuchitongweza kanyemba ndikhala ndine kuchitongweza but unoshandisa road iyoyo kaeveryday asida patsanangura pane road inotena kupinda mumanew stands kuraito ipapo kuri kubva mvura iri kuyerera neroad yese mvura iyoyo handisi kuziva kuti iri treated rega kuti haisi treated asi yakawandisa zvekuti mvura iyoyo yakasamanejwa kuti inge ichierera ichienda kwairi kuenda ichiramba ichierera nemuroad ichakanganisa mugwagwa ichadya road yatone time mvura iyoyo iri kuyerera ichita sei ichipinda muroad ipapo ichitongwiza museke road but iri andachi Harare kauti chitongwiza iharare noti Harare inosvika kapa pabridge saka iharare saka wakasara zvakanaka iri naMr Giant Mr Mutasa handina kuvabata ndaitovatsvaga kuti nezvakaitwa Arsenal izvi paweekend yakaroverwa paSt Mary's kwachigwanyika yakarohwa Arsenal akomana ndakangonzwa kanoizi yacho Arsenal manje kuna Great Kali rakaramba kudzika nokurohwa kweArsenal ipapo manje kozoita Jones wemafoni Arsenal amene kuti chief executive officer wedu arise Mr Sugar Chagonda na director radio services Mr Albert Chekai saka toita sei pakadaro andala Arsenal iradiyo ndakasvika apo pa Highland complex panga pane suwa paya ndakasvikapo musi weFriday chinzi is it Friday or Saturday chinzi wanga wachera Saturday chinzi wanga wachera chi gomba racho but email suwa saka hanzi parutodaka mishina mihombe inotozota sei inopuzopachera kuitira kuti vagadzire mapaipi ari pasi asi nzvimbo iyoya dai vaisa mushonga nokuti munhoro kuchoka pamwepo mvura yajenga manje pari kunhuwa apo panenge pakazara vanhu vachigocha ndo apo yes plus ndo roadblock imwe inowanika iri pane mabhazi anda South Africa Zambia waona manje saka pada kugadzirwa ipapo council please saka wakachera ikanzuru ndo yakazouya after 2 weeks izvo zvakaenda kuholiday amene pamwe vari pabasa tichabata vanowana nezvesuwa muHarare tinzwa kuti vari kuti kudini wakapuwa namba dzavo ndinadzo namba dzavo afonera bye bye saka ndoko wakafamba chete handiri mbonyanya kufamba handira mbonyanya kufamba Cosmas Kamoto ariko anoenda ku ariko aiwa saka ndinokuona kanyeko ukaona Mr Supernova baba namai ushe ukaona anitwa yani wakuJaindu msikana uyo kaka kanyemba wakuyeba Eva Joy ndo muti kudini umuze kuti afonere Bluffins Zadiana kone dzinoparadza dzemukomana uyu Barnabas Mandipota backing vocalist ari dancer kwa Alec Macheso taura neutungamiri wekwa Alec Macheso zvakaoma vakatotizivisa kuti ndo zvakaitika zvechokwadi saka ungati iwepo shwa dzino anzi zino rinozoita infection inozoenda unodisturba brain rakaregererwa saka zvinogona kunge zvizvi zvakaitika zvakaoma alright kanyemba Philip